aindoziziva pane pakambotsva green ndaisa ari mumatargeti haisibo kuluza zvinhu hakusibo apo nenge wakaita stafu yako yese andara Pakai pabambaris. Bawana. But no zero T footage ikatenda pane mafire tender akasungwa akaibhobhela 70 Belarus is under sanctions. Bora magazine. Bari amagetsi ana moto ere. Ndozvo zvikuratidza kuti wese haifana dai mamine moto wemagetsi moto wawedzera kura So just in case if you're just joining us, we are live in Musika. Ndokabvira moto wamuri kuona. We just passing by, then we saw a huge flame. Tikangonzwa vanhu vachingoti moto moto. Number one. Everything is gone. Okay, Arnold Mlambo, you're asking kuti ndekupi kumbare Musika. Kumbare Musika, that's Kumbare Musika retail.
kwira manje moto. So if you're just joining us, there's a huge fire. Yeah, ngotanga kumbare Musika. We don't know the circumstances of the fire. The firefighting team is fighting. But I understand the firefighting team has arrived in Wadoshiga ga moto. Wadoshiga. Inini tinjandau tochira. Wakatogumirawo paurubage usaende uko. Aiwa kuna mapotenda nomakebheji aufana. Habari dzinoita manje ukangobatira pazvimabhildingi unofana. Moto uri stable. Moto mawani. Super.